Right, welcome seminenti domene muchinda wemondoro musango reza rimasarafina ndivimbise kuti wezha uchatomuda right. So guys, today we want to proceed with our project anditika zuro takasira kana kuti on the last video takasiya kuti tichitaura pamusoro pekukosha kwe solar panel or kukosha kwezuva in your project anditika saka nhasi we want to go further kuenda mberi kwembava tichitaura isusu zvinhu zvakakosha pama projects katida kutanga kurana ma projects edu anotibetsera sema youth anditika. So guys, before we go further, don't forget to subscribe and to like and to comment on muchinda wemondoro musango reza rimasarafina ndivimbise kuti ndichatokuda ndo zvinhu zvinotipusha zvinoita kutiende mberi. And don't also forget to share the video kuti vamwe vabatsirikewo vanenge vachida kubatsirika, because nogona kubatsirika but don't be stitchy with the information as me handina kuva stitchy neinformation nogona kubatsira iwewe kana kuti umwe. Saka tinoda kuti tibatsirane sema youth tikwanise kupusha tichienda mberi, just because if you look right now we are paying tiri vanhu vakutasirwa pasi sema youth inzi youth haina direction, but we want to show them we've gotten a direction and we've got the future, because the future is in our hands. So if you share the video, you do the best thing and you do the great job anditika right. Pamasola patakadarika napo because electricity inodikamwa pachinyi pa project, because kana uchida kupoita water pump inenge ichitoda chinyi uine magetsi uine zuva, saka tiri kuti zuva rakakosha nditika. Saka right, nhasi toda kutarisa kuti project yako iri kurane kuti almost takati tiri mucrop science anditika right. Let's say uri kurima mapotatoes ndo itoda kuti tarise nezvawo nhasi kuti anoda mvura yakadini right. Mapotatoes pane inonzi sweet potatoes, tozoita isusu mapotatoes anorimiwa aya. Saka right now handisi kuda kutaura nezvemapotatoes mbatatisi anditika, ndasi kuda kutaura nauye mbambaira kuti unorima sei mbambaira dzako ende mbambaira dzinoda mvura yakadi ende dzinoda ivhu rakaita sei right. Iwe uri kuda kurima mbambaira dzako iwe zvaunofanirwa kutarisa is about soil texture type yevhu rako ndio chinhu chaunofanirwa kutanga kutarisa first right. Secondly unotanga kutarisa kuti iwe riri fertile here ivhu rako iroro uri kushandisa, because kana risiri fertile hazvibatsiri kuti ungorima mbambaira paivhu risina kukora, hazvina zvezvinokubatsira. Saka secondly chinhu chaunofanirwa kuona iwe nchokuti une mvura here, mvura yacho chimbotaura nezveiyeyo, because mbambaira dzako kuti dzoda kudiridzwa kuti dzinyatsokudini kuexpanda zvakanyatsokunaka, dzozowana izvo kuti dzawana nemvura shoma after 2 months. Saka pamwe pesapo dzechida kuti dziwane mvura yakawanda. Saka right, iwe uri kuda kurima in hectare yembambaira, zvounoita iwe ukada kurima hectare yembambaira right, unofanirwa kutanga warima munda wako iwe right, wava loose munda wako iwe right. Second, unofanirwa kuva nerija kana kuri kuti uinaro anditika, wakutora rija rako wakurova rija rako anditika, wabva ipapo wakutevera wakudini wakukavira mbambaira dzako, unoita dzokukavira nebadza, uita dzokukavira uda uchindina uchikavira uchintinyira right. Wapedza izvozvo iwe right, chikanda dripi wesa drip, because ukashandisa flood kana uchangopedza kugadzira mabhedzi ako, flood rinodhirisa mabhedzi ako iwe. Saka ushandisa drip, wesa drip pamabhedzi ako, wakushandisa drip rako rakungorova saka mbichana richitondera zvichienda zvakadaro anditika. Ndokukosha kwemvura, ndokukosha kwemagetsi. Saka ipapo ndipo tichishandisa right, magetsi apinda, solar panel yapinda, ipapo zuva rakosha, because mvura iyo haungakwanisi kuipamba. Pamwe unokwanisa kuita yekuita siphoning, kusiphona chaunokwanisa kusiphona zvichidependa negradient yekuti mvura yako iri kubva which direction uyezve ichienda nekopi. Saka for the next thing unofanirwa kuti unyatsokutarisira nezvacho iwe ndechekuti ndokamuri kuona na comrade yedu vetinavo behind the scene ndibuilder ivava vanovaka futi. Saka pabuilder vakakosha futi mumaprojects enyu imomo, zvezvinoda kuti zvizikamwe ende uzizive kuti builder anodikanwa semuyouth kana uri pamaproject. Saka right, totarisa kuti right mbambaira dzako iwe chitarisa kuti every 2 weeks anditika make sure kuti hadzina bundo, wodzidira fertilizer inoiswa pambambaira guys, inoiswa kana kuri kuti kuda kundodzitengesa for a very fast unoisa mbambaira fertilizer, but haunyanyisi unoisa pamadhezi ekutanga wozoproceed kwa kumberi uko dzakuda mvura chete dzichanyanyi kuda fertilizer. Hadziswe fertilizer dzakutanga kutanda paya ukaisa fertilizer dzakutanga kutanda dzatobereka mbambaira dzako. Saka hazvizoiti kuti fertilizer iyo haizoperi, inozoramba iripo mumbambaira dzedu. So mbambaira dzedu hadzizonaki handitika, uyezve dzinozokurumidza kudini kuora. Saka tiri kuti isusu right, iwe warija hectare yako handitika right, bundo
keep weed out of your seeds. Bundo haritendegwi mumaseeds edu, even papi nepapi, chero ukava uri kuanimal, chero papi, chero munhu chaiye hatenderwi kugara pedo nebundo. Bundo riri dangerous, rinotoaffecta zvinhu zvakawandisa. Saka make sure kuti mabeds ako ari clean, uri kusakura chinyi mbambaira dzako dziri kuva dziri smart. Handitika mvura, mbambaira dzinoda mvura 2 months dzekutanga dira mbambaira idzodzo mvura zvisingaiti. Hazvitombotodi kuti ushotese mvura kuti ite shoma, mvura ngaiwanda. Handitika guys, right? Ndo kukosha kwemvura tiri mambambaira, right? After 2 months chirega kunyanya kudiridza stereki mbambaira dzako, ndo patime yekuti dze dzako hadhena dzakukora manje dzakutanga kudini kurasa mvura iyaye dzenge dzinayo mukati. So guys, don't forget to subscribe and to like and to comment on Muchinda womondoro musango rese remasarafina ndivimbiso kuti wezhe wezhira wezhe unotomunda asina zhara, anoziva kurima, anoziva kurarama. Handitika. So watch me on my next video guys, as usually.